Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau. Peshona kwete chindau. Prichiverengwa naye when you skimba no fumura no itama. Team yangu ndipi mukija si katodzoka zvakare zvirikupisa no skimbo yava zvirikupisa chokupeka team yangu. Pasata pita pane zvirikupisa vanasishi mongo bayo bata subscribe so that musare pane zvese zvinenge zvipisa pasiso regondo TV anditi. Sacho nopinda media na tadzoka zvakare tine Zembe Bells zvirikupisa team yangu kudetsera kuti iyo anze mu lockdown munomu tikupisa free delivery. Kwese kwa muri mabhero vari kusvitsa service nei changokusere munhu zvavari kutaura aiwa manyonchura bhero rako uchangita business kako uite mari yako mu lockdown imomo. Welcome to First Class Mabero. Reasons why you should buy our bales. They are high-grade quality bales. Our prices are the cheapest in town. We open them up and customers only make payments when satisfied. We deliver door-to-door anywhere in Zimbabwe. We help you find tables to sell your bales for clients in Harare. To place your order, call 07854-53174 or 071698682. First Class Mabero. Mkuru. Material apera. Akupa X5 Explorer. Ford Explorer. Material. Never remind. Nema rim ayo. Also the change. Yes. Yeah, super shot. Angwe. Nasi date. Nikuze wada. Nasi date. Wada. Ndakuze. Ausikundi trust nasi. Wakangana wasubharu. Yeah, I ndoziya. Aye, wakauri mukoma. Nasi date ndiyani taura date. Nasi date ndi Sunday. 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 Phone yedu kuti chikode. 20. Aiwa azviti. Gore riti. 2021. Tirimu. Uri kupisa mwana. Serious. Wasada. Aenda pise. Ndapisa. Guru. Ndakaenda makaenda. Ngoendeza. Ndiri yakapera. Maku. Ndinganyazo ndipinza kamanje. Unzgeri. Wanposini nywana. X5 wewe masina akutaka akadza yako masanaka isimbi zebasa kuendesa basa kumberi isingoda zvose zvekuita nemasina prazi wagara uri muri ukonzvere havasi kuziya ine hadirira pera apa ndingatopangu uchihwa Kwanza kuzonzi disco ine mapepa chiri kuzofambirana nayo. Aiwa disco haidine sina mapepa. Munongotora chekuti munongoisa bhuku mumba. Aize. Munoterera 7 series yenyu. Ela limo type. Ndiri ndakada. Sure ere mapepa. Ndiri ndakada. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau. Peshona kwete chindau. Prichiverengwa naye when you skimba no fumura no itama.